ukazikwanonzi wavhiravira moto unopisa chacha mavhiravira kukwitidza moto kumabviravira dzine maintakuru system tisitozidriver isusu dzine maturbo charge ayo wakuziva unenge wamuchenjeri ombere maoko muri mauyo kaombere maoko zvakabhoza ndakuda tikusafodwa nevanhu fodwa kuindastry atariri Mr. Rombi anoziva ndonzi hondo yajb soreji hondo yajb zvinove hondo yajb kura kuti kune hondo yauya kana if yadriver da kutaura kana uchidriver uri driver unze unochidriver motari mberi nerishure kwako ya unotasari nenomira utongo don't sleep at work ndokurambama zvinwa kana akotsera ndokurambama kana wakota ndokurambama zvinwa unofanira kudriver kumashure nemberi kwako zvose kuti zvose papakasvika mutemo yakunzi 5xg experience iwe sauti handisi muchenjeri wemabhazuwa diplomacy unoziva diplomat competent friends we have got migration we sacrifice what yeah we sacrifice what zvizve zvakaoma uri kunzwa here ya yahondo nyika mbandi kutaura kwete zvanhu zvekutosora tikosa ti hohoho shitemu wakauchitinosiya munhu mukoti neanda chirungu chepasi pemvura nechipi chirungu ichocho chipi weridofo zvako chirungu chipi pane chipi chaunoziva here iwe pane chaunoziva titange izvi titange izvi hapana matateteni taura akati tange izvi chirungu dzaotokutyira ko chirungu chepasi pemvura zvinofamba sei chirungu chepasi pemvura ndechipi chirungu chepasi pemvura ndechipi unoziva inonzi admission of guilt chiyo admission of guilt admission of guilt chicho korasakuseka uzo nekwabva mhosva fanikaza imbwa dzofanika dzika admission of don't know they are sleeping at work these fucking people Magido kana chirungu chepasi pemvura ichocho that admission of guilt unoziva kuti kuda kuti photosynthesis unoiziva ndokuitika izvezvi photosynthesis what is photosynthesis zvati kutaura ndezveupenyu kwete zvokutyorowa wana kutiza zvako zvokufanaautsvaga kusainzi kana takuta kusainzi otaura ndosati ndatara tine maministries akawanda uri kunzwere bana yako ndeipiwo yangu inini ndemukoti kwete fondo futi aisenze mukoti ndounozokotsira chimwe chine hope icho chimwe chine hope icho china kumudzwa wake-up geography ukanzwaitati wake-up geography ndoziwana zvoda kutarwa wake-up geography Zambia uri minister wechiwe uri minister wechiwe iyi ministry yangu aivwa neministry defense forces and masoja ese ndako
masoja ese ndangu ini nekunikirinoza kuairport kwese unikirei usatore zvekutiti defense aif inonzi aeroplane what aeroplane wautoti kanganisira majet fighter ndeakwese izvese zvikwagwagwa unoziva nemfana ndiwangu nimani chisha muri umwa boy wawa yevuka chisha yokuramba kuti chisha wakabatira ngochimwe chigwe yandikutaura inonzi air force unoziva shite munhu avo kanganisa pfungwa dzadzazvitaura air force hapana zvanotaurwa nemfana ishite munhu air force air force but ethanol ndio inoigadziswa ka mafuta endege ethanol yaurunwa iyo yaurunwa ayo izviyo bva kunikiri mozambique gaza ndolo ayo azuva vachiredzera ayo gaza ndolo chibhodha chikafa kunomaka mutanzi ndokwaziri kubva ukambotare nini inonzi chii chinogadzirwa nei chinogadzirwa nei izvo zvaurunwa izvi zvinogadzirwa nefertilization nefertilizer inonzi sikuti dimitted toda kuziva kuti mudumbu mako mune injini yendege mune injini yendege mangu mune inonzi intercooling system ine tubo charge vikapisa zvinosvika kutonhodzwa imomo vatauririkani unoziva pana chimeni kutaura chirungu chandi kutaura inonzi intercooling system kukula kunonzi kukula anything which is very hot ndobva yakulu yochidzosera intercooling system yona mwakono mwana etano ane mazina akakwana kwewewe inda iwewe mazino toni tataura zvichaita aswakarowa chete ndakarowa wafane pana runyararo anitase varirafu avari rafu ndakagumura kakura wamwerekana waunganiro katodona saka wakambotira kudzosere dzora unourayiwa mai twakaita sei twafana twakura sei diki twakauya tori timunhu ibaba akadai kana 6 kana 7 ukadhera pana mazaro muzoro waro wakashaya chii vapana vamazaro vakuvazika ne20 pacific emadzoni andati 20 pacific emadzoni madzoni 20 yandati mwana makandri waro wayatisabe waibva kupi uchienda ku ndapa pamaiyo uchienda ku chienda uku patiri pakireka menoti patika chimuna china mvura angari nyaradzula ndokwatatiriiko atiri pakundaundo tena pana chinomvura paende panakati vheri baba kuda kumuka futi vheri kutore ndopandaninonga chitina aiso umwe ndakamufunga pa kuti ndivahasha ndakafunga nechitina baba ongachiti makido ishite munhu adzoka havanyiri kuti vanoziya shavi vakanditsonda baba saka ministry of health wakabude ministry of health ministry of health kubatsira vanhu ministry of health yorumwakanzi siri health mukwadza mapapu aminoti ane injinieri atana inokiminiswa nekuura mushini yeparobhorosi yeye
anambira nguva ichinika chino muchini wacho wemhumira iwo utore chitanga utaura muchini wacho bread maker unokoziva kuti bread maker chingwa ndo chaunoziva bread maker ya don't simpet work in parliament ndivona toroweni unokofunga chingwa chete bread maker wemuchini unobika chingwa uwo wakaita sei iwo uri kumwa zvinhu zvinocleana amene mudumbu mako rangura yoda kucleana riri ucleane iyo uri kucleane mudumbu mako aiwa miriamuti atapedza neu handipega mpedzana tiri pabread maker iyo kwamusina marubrosi ndikasina marubrosi arika marubrosi wewe uchitobasarei uchera mafufu pana papedza chekwa chingwa kupi uchera mafufu amaiwe waita basa rei mwana akabereka mwana uka akarasikirwa sikaiti kona zvikoro yasiping mfana king ndokurwane baba chasipanera kana uri mwana ukuyo waitei parobrosi waita basa rei ungori chii ndakaza muchini kwarobrosi muchini upi unoziva ndodzokoza nemanheke mafan building utenda kudeyo nemafan building don't sleep ndichigadzisa peka chingwa wake up ndobasa raita wakapinda upinda basa rechi hapana zvauza unozandekiri ungori injiniya here mafan building neze paikwei fan belt ndoipo ndokunonzita pakurambudzo fan belt chamfeni chechitenderera saka fan belt inotenderedza chingwa inzwa zvanokutaura andokone mdzimuna akotsirawo fan belt aziva fan belt fan belt handi fan embaye chechine chitenderera chechi Fan belt is a belt. Dati fan belt bezere. Fan belt ka. Belt no the Cooling system. You know the fan. The cooling system. Anyway. Pana. Kana pade chunjajoka. Vakomana. Ngatichaka mutare mukwazedu. Vakushandarireka. Ngatichaka mutare mukwazedu. Arishandarireka kapeni. Iyo mbara. Ukaita motikari. Uchaita motikari. Uchaita motikari. A belt would bring cooling system. From where to where? From where to where? Which brings cooling system from where? Our teacher walked on now. Abuma. Umezipera. Anabavuma inofa. Wakati fan belt inofa pana. Ndotaka ndi fan belt. Patika Kana ndiunda cooling. Panapa. Aiwa, mabvuma. Saka Zambia atoragadzira mafan belt areka achiporesa chingwa. Ngati iwe chimba ndikutaura mbara cooling. Pai, yakutaura zvechingwa. Mafan belt. Zvinoita futi. Aranga achita sei? Aranga achita sei pachingwa? Pana cooling ndichita pana fan belt. Zita zvizokuye bana. Yo fan belt nezera. Uri dofo chiki. Uri janda. Nenge ri pai kuvore fan. Ndari mwana wangu ndachijana majikisi. Nenge ri pai. Unokozorwa nesoto fefeni like. Nenge ri pai. Kuda pachingwa. Fan belt inenge ichita sei pachingwa? Iyo kana chakutara iyo chimba ndikutara production nezera. Production debi wayo. Production fan belt. Miratauri. Chimba ndikutara production. Ya box inda 941 production. Hayi rekana kuti production. Yakagadzirwa chaiche. Production. Wautiza. Inonzi high production. What hapro? Production. Aiwa kuna dzedze. Ukatara iyi hauchafundi mwana mduka. Aiwa ndazi kutsigira bado. Nenda musango bijana naye. Yokuda mutsigira pa fan belt. Fan belt inenge ichita sei uchingwa? Chimbani. Children's fan belt. Saka uyiziye ka fan belt. Children's fan belt. Karapa cheka kuti. Wait.
Mai, mai, mai. She's in St. George. Ndakazarudeo.